Pomuimbi wangu aenda push akutomhanya ana akadini vangu aiwa vari nandi hamene kuri sei kuno handiti ndiri kuona basa iri ndanakidzwa aiwa pari kushanda aiwa tiripo wairi muzuru aiwa ndakabva ndimai manje pandakabva kuno saka imba iyi yavakwa neichimhanya imba iyi ende its healthy manje izvi zvamaita izvi enda musha udi kuti unoishanyira kasvika 6 ka7 zviri ngori zvimwe chete zvingopaine manje unonotaiwa pane vashandi kwete unoti uswa uri kuwedzera kuchena musha uri miti tiri kublema but ya imi maura ya miti yangu yese yakauya kuno kuyaitora miti kuharero ndi kunodyara kumusha miti inosvika 50 kana patodai musekendi chana but tsime kana ndakaedza uko kana mudai tichitokisira hydraulics ka takaita hydraulic wodikirira but imba endaifarira maiplani kai aiwa ndokuti musha ndo zvinonetsa kuti kana ndachikupa zvinhu zvokuita iwo kana waita manje zvabudirira kuti ndinitaita handiti munoona manje inini ndindaitokuudzai zvokuita kuti unodai musha ufanira kutombogara pasina musha changosara chiuda kuitwa ndechokuti iyo gazebo itangiswe inyatsokura dare revarume takuyawo zvinyazo haikoo kwakurarika manje zvarongeka zvarongeka totovata icho chichakuda kuti munochipaza moisa asi ngachikwire mudenga kana chakadai chinopisa chofara tonyatsoti tikasvika zvezvo tosvikira ikokoko togara hedu tokurukura toita sebut aiwamusha iko zvezvo wamusha manje saka nhasi ndichada imwe yakadai futi ndofunga mune mawizazaidi kupa mheno kana kubvisa iyo irukweyo kana kuisa ipapapa but ngaiwandi ngaiwandi toda kutoibuditsa mumagazini handi kuzvinomaonesa ichifamba nevakomanawo inofanira kubuda mumagazini kuti ndo zvatiri kuita izvi kunyanya mukati wana maharare tisina panokunza fixed abod ndo fixed tiri kune price ndinogadzira fixed abod iri paprice ndiri kugadzira price akalafika paprice ya ndaona zitoki zombe ngarimhanyiswe babudikira zitoki mukarimhanyisaro zvitokiro zvotobuda imba indaifanira aiwa aiwa taona chimwe chine mapapiro echewo tombokuisa kusaidi but imba indaidai yakanaka maitirwo aitwa plani yemba inoyo anonakidza ukatarisa roof yacho is not a heavy roof but at the same time maitirwo aitwa nyange ukauya mhepo haisumuki it's well planned ndo mabasa ari kuitwa naobey kumusha kunoku vanhu mungazongofunga kuti ari kuita ake zvokutamba ibvunzaisu ana sekuru acho tikuudze izvizvo kuti mukomana ari kuvakisa mukomana anenge achitaka achiita zvaanenge achiita ukachidzoka achidii achichengeta vana amai ndo musha wavakira mai vako ano munoona haisati yayaplastwa zvayo but unoona kuti pashandwa ine yayo style yaari kuita nayo zvinhu and it seems like I'm very proud of him sana vaya vanofunga kuti toka akapera haana zvaari kuita chimbotaurai henyu bvunzai isusu hama dzacho tokuudzei ndiyewo yari kuvaka kudai iyoyo mupurazi mavako mhuri yaane pekurara izvozvo so patobva kupfirira yapfirirwa zvakanaka zvokuti mai manje apa I think next week floor inenge yaiswa yoplastwa vana vakutopinda mumba imba yatonaka imo mandakagara musitting room muri kuya malether sofa nemaflat screen but kuri kufamba saka naye vanofunga kuti toki hazodaiwo so taurai henyu
But imeme media whenever nokuvunza tisu isu sahama dzatoki ndokuudza kuti ari kuenda kupi zvikubva kupi zvichienda kupi tisine tori nemashoko atinokwanisa kuudza because media inongotaura kuti azopera wangavunza here kuti ari kuita sei vana vanofunga kune vamwe vasingafungiwo zvinowanikwa vana but kana uri ngomano yaanofunga akaroora inini ndini ndakaenda kunomurorera inini ndini ndakanobvisa mari yacho akaroora akapedza iye ngomano yomunoona apedza kuroora uyu ndiye avaka kudai usoyo vai vanoti hai haana musha ayo anonzi obhee makamuri kana uchiziva kuti Tocky anonzi obhee makamuri ndiye ane musha unowandiri kutoshanya uku kuuya kuzoona kana paitwa zvakanaka isu tinouya tosikoona handi munoona isusu ana sekuru acho saka kana isusu we support the work that he's doing. He's doing a great job, not only in music but even kumba. He's working for this family. So now he's taking care of vanama yonga urohenana kana uri amai ukavakirwa zimushara kakura kudai nezimba rakadai ozo indi ndotori nenongo dzokutenderera musha zvakakurisa iyo ndatourayirwa Tocky izvozvo ndidye imuchita azoenda kune Tocky toda kuuraiwa panapa toda kuurayirwa Tocky naTocky ndaimboka ini mazvizvo ndaimboka vaimba varaimba but as you can see mukaona uno iri rimwe bedroom see how big this room is kana vachaita bedroom kana chipa tine chimbiri iri apa inogona kuitwa kana another sitting room or what but unoona zvakarongeka and the design inopinza mhepo iri serious unoona so he's busy working, he's busy putting everything in shape for the family. So these guys, they cannot complain, they cannot cry and say hapana zviri kuitwa mwana azodeo so mwana ari kuziva zvaari kuita zvinhu zvaumbwa paprize izvo ndonobasani Tocky obey makamuri haana kungogara. He's busy working and putting things in shape. Ndopatoti munhu oyu murume kapo kuti ungomhanya muona azopera iyo zvamunzwa achiimba achiita zvezvo. He is a man who is putting every word that he says into action. So this is the product yabuda yatiri kukurakidza. It's not the only product that we are talking about, but there are so many things that this guy is doing, so many things really tangible. So because things are being tangible, we say that he is a success. So whoever stands up and says he's not a success, thank you for saying that, because normally vanodaro vanotipa kuti tive power rakanyanya rekuita zvinhu zviri positive. These are the fruits. I would prefer someone anogona kutaura kuti anowana kusumuka achiti I've done this, and this guy, he can actually be proud and say this is what I've done. This is the end of 2018, but look, this is a product. Ratanga gore kwauri ramba rapera wakaitei handinoona into zvaunonongedzera kuti izvi ndakaita isi tiri kuti isusu gore rakatanga gore iko zvezvo zvarapera obhee makamuri avaka musha uyu and ndakamira paevidence yezvaakaita tisingataure zvimwe. Hatitaure zvekuti kutengwa kwemotikari isu, hatitaure kuti patengwa masofa, hatitaure zvekuti patengwa PA system, izvo zviri natural. Tikutaura kuti isusu obhee makamuri wavaka musha, wavaka imba hombe, ndozvinoitwa izvo. Ndokuti munhu wemurume shuya ndikukorokotedza kana wachinge waita zvakanaka. Handi ndiwandidedza kuvidhio yako ndokukorokotedza shuya ndikukorokotedza Dati ndoga wandinga uitande mazwa manyimira anoita iyo. Tinongoyo tongotora simatombo epanapa endanga neDiamond. Wambo tora akawana mukanofonera vakanokurepa papanana bike rabatsinga. Ndinawo kule vakatora matombo vakaenda nawo vakati matombo aya ngeDiamond inonga ikata kule. Aiyo, ndizvo ndakaitaka. Matombo aya ndakangona pamwe mufesi ndomva atarisaka aida kuexamina.
but pakandibhowa ndipotanga kutaura kuti siya wozoya chitora ndikati kokana aine mari ukazondipaka shoti vandatora izvo vakagara musocks izo now matombo amo vachikunza kuti iriri wese 3500 apa ndimunazati kule variraiti pakuti even zvomatangira azvekwanhinga vamwe vaitonza ndoritsvaira padheni utozoona iwe gururu wangu kochiyadzwa kwekwe vaiti kana achienda kuchikoro vaitoudzwa nzi iwe usaende kuchikoro usina kana mapatapata kana bhutsu unobayiwa nengoda vaizviziva kuti ngoda ikakubaya mugumboka haioneke ndozvayaibhoira urubare mesecho pakutumburwa paipa inenge wakutumburwa ichitanga wabayiwa nechinja usiri kuona apa wabayiwa nemari yomva yabuda mari kudai wasovha kuti aka ndakaona akamva kaito moto kusaziva katokatwa moto ndara moto hatunhu tunobhowa tunobaya itoto kusaziva saka pane imwe yakazoitika because mazuva ano andini kanonzi kahonda excel muzukuru wangu anga ari kufraud squad saka ndovaiita zvokuona nezvenyaya dzematombo ndobva adedzwa kuchiyadzwa mundara achera toilet kuza mavha aungana kudaiwo so aungana kudaro mva kwanaya mangwana yondarisa saka napari kupenya akati ndoswera ndasungwa ini vamhanya vanodedza mamapurisa muzukuru wangu ari unosvika kundarisa so kunzi handinofunge ndozvandangoona ipapa ndikatonazaka urombo zvaunoita ini ndinongomeka sure ndotsvaga matombo mashoma ndonotenga waya ndonyasovhara musazive zviri muyadhi mangu siyanai neni muyadhi mangu totana aiwa pachada akatoereri pane ngodaka chinja imwe uku unoisa uku ipape kutochera muchiningirinaiunganza but nomanya ndedza mapurisa vakakohwa komana vache vakaita mari vakatenga marori machichichichi iye munharaunda vasiwa sakana chipi nongarodozodzingwa pamunda wako ndozvavanonetsera because pamutemo wemining actica right now pana pakanzi pawanikwa gold ndine certificate inini ndobvumirwa somina muyadi imi musingawani kana gold kana wani because hamuna negrini imi munonzi zvenyu imimi ndezviri pamusoro zvepasi izvi ndezvouya neclaim dia claim mutemo uyo wakashama uyo unoregister kuti unaregister claim yako kana kune vari kutoita zvinopfuura kwota vamwe vari kuzama nekuti makawanda kune vanezama like musi waakafunga kuda unovakira mai tora picture chikwere icho chiri panapa icho one side kudaiso ndobva atoti zvamuti chikwere icho ndoimba yangu haisati yapera vako bhosi ndendigare african aiwa tidi kuona pana ndaumba kwako kuri kwarara kuzikumba kwako belong there unoenda unondo muti chini toda kumudzinga panapa imba yanaka saka we are now chasing him away pasati pavakwa zvakanaka taimudasire bhodhainati pavakwe but now ndozadza memory card this is 850 euros and unoitsvaga paintaneti kune anopfeka zvodhura vane bhegi ravo kule haana kamera yekutora panike greenhouse yamainyemba iyo apa ndafika zvozozvozotaura nyaya kuti taimboita pasina pekuona izvi zvatiri kuita izvi next year nenehombo tikazenge taanewo green screen yedu greenhouse yedu
Tine tichitaura tisakabva pakati. Ruoko rwuri mazinotobatika. Ruoko rwekulamona. Riripo. Hawaona kula. Iyo zvaufunga ndotarisa. Inotanga kutarisa ndototarisa madomasi. Ukona kukorwa kwaita madomasi. Anenge akawanda kuti anokuti everyday anenge achitora madomasi achisemba. Kama funga kuti aziye sponsor. Anchava sponsor. Ndichadzoka pane the little Tocky uyu wandaona anenge arida zvekuimba. Alright. Ndo anenda kusponsor. Wozo uchasponsor waita mari kadare. Ndaita mari. Aiwa waita mari. Asi ava kana ini muchiti ini ndaita mari saka hamuna mari because ndini munhu anofanira kusponsor. Saka mari yamuri kurira ini. Yeah. ndoda kuya nedhora 50 here shuwa dhora 50 kwakunaya zvazingira Kava kilo manje zvaingo kwava. But garada isoma era kusawagira boss kuda kuti. Wafunga kuti tongochera rimwe. Apa boss garden yedu toda kuiunza apa. Kombe chudisi. Saka tongesa chirimwe pakati pachura. Totoro. tomvera tongovakirwa ipapo. Richitopera chivakiro ipapo. Adigo na inside. Kachero kana ndau chinja. Germany yaita mutega na ndau chinja. Vibes maida zai. Same level from the other vibes. Yeah.